vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: mukomana ndoda kureururawo kuti inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Mukomana ndiri musatanist, asi zvinhu izvi pazvakaitika ndakangoita zvekurota. So ndakarota apo pandainge ndichiri ne14 years ndichisangana nomumwe murume kuhope. So ndakangofungidzirawo kuti ndonyaya dzandaipota ndichingoudzwawo neshamwari dzangu apo patakatanga kuita iwawo mawet dreams, but zvainge zvisati zvakamboitika kwandiri. Murume uyu paakauya kwandiri ainge ari murungu, but aiva nerasta achiita sekunge munhu mutema, ainge akapfeka hembe dzeblack. Akabva anditi ndinokuda uye zvekare ndoda kuzofambidzana newe kweupenyu hwako hwose, saka kuti unge uchiziva kuti zvose izvi zvandiri kukuudza ndezvechokwadi. Pane rimwe bracelet iro rauchazononga. Bracelet iroro unofanira kuti unge uchizorishandisa hapasi pose pandichange ndichizoya kwauri, because ndinenge ndiri kune dzimwe nyika ndichishanda, asi kana nguva yakwana ndichazopota ndichiuya kwauri because uri mudzimai wangu. So mukomana nekufamba kwenguva ndo pandakabva ndachizoti ndichifamba ndikabva ndaona bracelet seriya randainge ndakarota, kuita iro chairo exactly. Ndikabva ndati ndiro ka bracelet riya. Ndikabva ndanzwa izwi mukoma, izwi iri hamene kuti munhu wacho akataura aripi, akabva ati ehe. Ndikabva ndanhonga bracelet riya. Ndakarinhonga bracelet iri ndiri munzira ndichienda kuchikoro, saka paiva nevamwe vainge vachirova zvisingaite, because at that time tainge tichipinda muafternoon stream apa ndainge ndanonoka futi. Ndikabva ndangonzwa voice richinditi bracelet iroro kana wava kusvika pagate chingoripuruzira, havambokurove, vacharova vamwe asi kwete iwewe nekuti ndinenge ndichikuchengetedza. Mukomana ndakatongosvika paya ndikabva ndati good afternoon havana kana kumbondipindura. Ndokubva ndatongopinda pagate vamwe vachirohwa mukoma, zvakashamisa vanhu vakawanda. Ndainge ndava kungorishandisa bracelet iroro. Ndaitoti panguva iya yekuti tinenge tichinyora maexams ndaingonzipuruzira bracelet, ndobva ndatanga kutoona maanswers achingotonyorwa paboard, ende ndakazotobuda nema-A zvakashamisa kana vabereki vangu, because ndainge nditongoriwo dofo ndikaenda ku-A level ndikaenda kuuniversity. Kusvika pari zvino mukoma nditoriwo nekabasa kangu kandiinako, kabasa katori bo. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndakazounzwa muno muSouth Africa, please musazoisawo kuchirungu nyaya yangu, ende ndinokonzeresa maaccidents each and every month. Kunhuhwa kweropa, ndinotonzwa kunhuhwa kweropa. Saka sezviya zvinonzi vanhu vanenge vaine manjuzu, mvura kana yava kuda kunaya vanenge vachinzwa mvura ichinhuhwirira, ndozvandinonzwa. Kana nguva yoswedera ndinonzwa ropa richinhuhwirira, ndobva ndatoziva kutoti nguva inenge yakwana. Zvino ndinofanira kuti ndige ndichidriver kune province uko kunenge kuchifanira kuti kunge kuchizoitika accident. Paaccident yacho pange pachizofiwa munhu, anokwanisa kusafa ipapo ozonofira zvake kuchipatara. Ende nguva zhinji panoitika maaccidents awa mukoma, motikari yangu inenge iri kumashure kwemotikari dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichiita accident kana kuti kumberi mbijana, maybe 1 kilometer from the accident scene. Saka ndichitofamba kudaro ndinenge ndichitonamata, kazhinji ndinenge ndakatsanya. Pandinenge ndichida kukonzeresa accident iyoyo ndinokwanisa kuiswa pane umwe mutsanyo unorwadza, sekunzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita kana 2 to 3 weeks ndichingotsanya chete, zvekuti accident iyoyo painozoitika kamudyiro kandinozoita zvekuti ndinotodikitira semunhu anenge atoziya nenzara. Izvi ndo zvandinofanira kuti ndinge ndichiita, ndo mhiko dzangu idzodzo apa ndinorarama kaupenyu katongori bo. Mukoma ndinotongoudzwa kuti musi wakati uchasangana nemurume akati achakupa chibhegi ichocho chinenge chiine mari, ndo mari yauchashandisa gore rose
because ndinotogarawo mune kaapartment katori bo kutori safe and secure kubasa hangu ndinoenda because I am a hard working woman, I love my work. Uye zvekare titori nenguva dzekuti maagents anobva kunyika dzakasiyana siyana tinofanira kuti tinge tichizosangana dzimwe nguva kazhinji kacho tinenge tiri 70 inhamba yakakosha kwazvo. Nhamba iyi tinenge tichida kuisvibisa tiri 70 kudaro tinoita yavanoti OG ende tinenge tichirarana zvisinei nekuti vanenge vari varume kana kuti vanhukadzi. Kune kumwe kwatinoenda tobva tanoungana ikoko kunogara uyo watinoti our leader. Ndiyo confession yangu yandiinayo, asi chinondinetsa manje ndechekuti zvandakasangana nazvo inini zvakatosiyana nevamwe vose avo vandinobvunza, because vazhinji vacho ivo vanoti zvose zvavakasangana nazvo vachizojoina satanism zvinhu izvi zvakaitika apo vachitoona physically, but inini ndakatoita satanism yekuroteswa. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Akomanaka, strange things indeed they do happen in this world. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoda kureururawo kuti ndakarepwa naNanyaupe, asi ndinotya kuudza murume wangu because ndinotya kuti zvimwe kuda anokwanisa kuzondiramba. Saka ndauyawo pano ndichidawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Saka inini ndinoshandawo pane kamwe kasupermarket but kakaita kunge kabuchari. Vanhu vacho ivavo varidzi vekabuchari aka maGreek. Saka ivo mutemo wavo ndewekuti vanozotochaisa mashopu ose avharwa, dzimwe nguva tinosvika kuma8 kuma9, ndiwo mutemo wavo iwoyo. Then vainge vachiwanzokutipa transport but vakabva vachizoti chizviitirai plan. Nerimwe zuva mukoma Nashi ndakazoti ndichifamba ndichienda hangu kunokwira makombi, because makombi ekwatinogara anononoka zvawo kupera. Ndo pandakabva ndachizobatwa noumwe Nyaupe, ende Nyaupe uyu mukoma Nashi paakandibata ndakabva ndamusundidzira kure kwakadaro uko ndokubva ndachizoona vamwe vatatu vachibudikira vakabva vachizondibata chibharo, but hazvina kuitika kwenguva refu. Vaviri ndo vakaita penetration, vamwe vacho ndokubva ndachizovakurira ndikabva ndachizotiza. Zvino nyaya iripo mukoma ndeyekuti ini handina kuzomboudza murume wangu. Avo vaviri vakaita penetration, zvinhu izvi hazvina kana kumboitika for more than 3 minutes. Hapana kana akarasira murume wake mandiri, but ndakatobatwa chibharo naNanyaupe. Murume handina kana kumuudza, uye zvekare ndiko kekutotanga kutotaurawo nyaya iyi ndichitoudzawo imimi. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kuti zvinhu zvakadai zvinotaurika here, kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichingonyarara zvangu. Zvakatoitika mukoma Nashi, ndo zvakaitika. Ndakabatwa chibharo ini, zvinondirwadza naNanyaupe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndinongogara ndichienda hangu kunotestwa. I am still HIV negative. Hamenowo kuti tingavabatsira sei vahanzvadzi vedu ava. Zvinoita here kuti vange vachiudza murume wavo kana kuti vongonyarara? Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakachekeresa mwana wangu pandakatanga business remakombi. Zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2010. Ndainge ndichangobvawo mukuroora, zvinhu zvikabva zvazosununguka. Ndakabva ndatenga kombi yangu, it was a used one. Mukoma handinawo kuziva kuti munhu ainge anditengesera motikari iyi ainge akaromba. Ndo disadvantage iyoyo, kuti kana wafunga kuda kutanga business, make sure kuti paya paunotenga ingava iri motikari kana kuti something
equipment that you will use in your business. Zvinhu izvozvo hauzozvitengi kubva mune vanhu vanenge vakaromba, nekuti kana ukagara wadaro zvinhu zvako zvinobva zvaoma, because zvinhu zvezviya zvinenge zvitori nezvituko mukati. So mukomana achi ndakatora kombi iya, kombi iya ingafamba, yaingoti kati fambei yobva yafa. Ndichingoti ndai Mwari, ko sei musingandinzwirewo tsitsi? Ko inga vamwe vanhu vatori nemamwe makombi anenge akatofa 1 vanenge vachitoita mari, vachitokwanisa kutoita mari zvekutoti they can even upgrade, votopedzisira vatova nemakombi anenge akanaka. Asi inini mukomana yangu kombi yainge ichitori mucondition, but ndisingakwanise kuita kana mari zvachose, ndichingogadzirisa motikari day in day out, zvekuti ndainge ndava kuti ndikaona phone call ichibva kuna driver kana kuna hwendi wangu ndotoziva kutoti nyaya dziya dzatanga, chikombi chiya chafa. Mukomana pandakazoda kuramwa ndo pandakabva ndachizoti zvakangofanana izvi. Mazuva acho iwawo painge paine imwe n'anga yainge ichigara name hidden, saka n'anga iyi mukomana ndiyo yakabva yachizondibatsira, ikabva yachizondirombesa, but kwakabva kwachizonzi kwainge kuchidiwa ropa. Ndikabva ndanzi unotenga huku ye-white nehuku ye-black. Saka huku idzi kanzi ndaifanda kuti tige ndichizoenda nadzo kumakuva, kunova kwandakazoenda nadzo ndikabva ndachizonodziuraya. Pasina kana mazuva mwana wangu akazongodzipwa nezvousiku kwava kufa. Mushure mekunge mwana wangu afa, mukomana ndo pandakabva ndachizotanga kusimukirawo, ndikabva ndachizowedzera makombi. Kombi iya yaigara ichingofa, wainge uchaiziva here? Yaitongenga mukoma, yainge yorova zvino Harare masvingo, Harare masvingo, masvingo Harare, tichirova mari. Vanhu vainge vava kutoiziva kuti chikombi chisingarare chichingogara chiri parodhi. Kombi iyi ndo yakabva yazondiunzirawo makombi akawanda kudzamara ndachizotengawo bhazi. Nanhasi uno ndinoitawo izvozvo, ndo business rangu randiinaro. Asi ndoda kureurura kuti ndakaurayisawo mwana wangu nekuda kwemaproblems andainge ndichisangana nawo. Ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndichazoromba ini, but situation yacho yandainge ndava mairi ndava kuzvibvunza kuti zvino kana kuri kunzi ndikanzi ndazova murombo ndozoita sei? Apa mukadzi ndainge ndakamuwana ndava munhu wekuti ndainge ndava kuitawo zvimari. Munongoziva kuti kana ukawana mukadzi uri pastage yekuti unenge wagara uine zvimari, mukadzi iyeye kuti unge uchizotanga kumudzidzisa chinonzi nhamo. Mudzimai wangu ainge atova munhu uya wekuti aingoti akangoshungurudzika chete obva atanga kutochema kutoti nhamo yakadai handisati kana ndakamboiona. Apa dzimwe nguva tinenge tangorara tangodya zvedu sadza, but tadya sadza nemuriwo usina nyama, obva atanga kutodemba achitochema kuti nhamo yakadai handisati ndakamboiona. Saka ndakabva ndatya kuti ndinokwanisa kuzosiyiwa nemukadzi, ndikabva ndazofunga kuti kuromba kunenge kuri nani. But mukomana now that I am getting old, ndava kuona kuti zvose izvo zvandakaita ndakakanganisa. Dai kwanga kuri kunzi Mwari vanotipawo mvumero yekuti kana waona kuti wakanganisa, you can turn back the hands of time, wodzokera kumashure. Kana wadzokera kumashure wobva wachizozama kuti unge uchigadzirisa pose paunenge wakakanganisa. Inini zvangu kana kuri kunzi ndikadzokera kumashure, I would never repeat this mistake that I did. Ndakakanganisa, ndinozviziva. Dai Mwari vandiregerera. Ndinongonzwa zvichinzi kune gehena, handizivi kuti gehena ririko zvechokwadi here kana kuti hakuna. Dzimwe nguva ndinotombonambata ndichiti dai zvikanzi gehena hakuna, dai zvikangonzi kana wafa unenge wachena. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi munamato wangu ndewekuti pandinofa dai ndikazofind out kuti gehena hakuna. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma iyo ndiyo confession yangu. Mukoma nyaya iyi inongozivikanwa nebest friend yangu, because ndiye akazouya
akazotitora nemotikari yake akabva achizoenda nesu kuchipatara. Mukomana painge pakaipa kani kikikiki, regai ndiseke zvangu. Mudzimai wangu akazotoziviswa mangwana acho mushure mekunge inini negirlfriend yangu tapiwa marooms edu mumawadhi akasiyana. Handiti kana kuri kunzi ukaita accident unongosvikira kuemergency room, saka zvainge zvisingaite because tainge tiri pamwe chete, uye zvekare manurses vaitofungidzira kuti zvimwe kuda tiri murume nemukadzi. Saka zvakaitika mukomana ndezvekuti ndaidanana nemukadzi wemunhu ndokubva ndachizoita accident ndiine girlfriend apa murume wacho ainge ari kumusha. Tainge tichitoita zvedu bonde tiri paside peroad. That was when the accident happened mukoma. I was in pain but ndakatora foni yangu ndikabva ndafonera friend yangu ndichigomera, ndikabva ndamuudza kuti aifanira kutoti anga achitouya because ainge atova ma1. Akauya mukomana ndokubva achizoenda nesu kuchipatara. Ndinoti kana ndikafunga nezvayo nyaya iyi tinowanzo kuti paya kana tava kukurukura zvedu inini nefriend yangu tinobva tati bvu nekuseka. Ndozvakaitika. He is like a brother to me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Pane zvakaitikawo mukomanashi apo pandakamithisiwa kwava kuzotizira. Vamwene vangu vaigara vachingondibata dumbu rangu vachinditi mwana uyu achazvarwa iyeyu, mwana uyu achazvarwa iyeyu here. Then ndakabva ndachizozvara mwana uyu ainge aine musoro wakakura akaremara ndokubva azofa. Mukomanashi mwoyo wangu unorwadza. Ndoda kuvabvunza vamwene vangu but ndinoshaya kuti ndingavabvunza ndichiti kudii. Muri yeZimbabwe please ndibetsereiwo, ndichange ndichitevererawo ndiri mucomment section. Mwoyo wangu unorwadza nemafiro awo akaita mwana wangu. Apa vaiti almost every day vaibata dumbu rangu vachiripuruzira vachiti mwana uyu achazvarwa here, achazvarwa here, zvekuti kana murume wangu akabva tombovabvunza kuti nhai mama, ko zvamuri kuita muri kuona sekunge zvinoita here, vaibva varidza tsamwa kana kuseka vozondituka. Vaiti kana ndava ndega vaibva vazotanga kundituka kuti iwewe ndiwe uri kundikonanisana nemwana wangu. Dai wanga usiri iwewe kutaura kudai ndingadai ndichiwirirana nemwana wangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.